pane song iri kunzi yarekodwa nemufesi mumwe murefu so anongozi mufesi murefu waiziva saka kutonzi Freeman iri papo akauya vachizvita anzi classical vibe anzi classic vibes but zita ro kuti rhythm andakagadzira nini takazoti zita kuti Joiner City zvedu but isusu taida ngogadzira rhythm anditi ndivadazongoda rhythm ikatingoti tichi Joiner City. I think pakutanga ndakatombofunga zvoda kuti Joiner Center haminoti Joiner Center zvazvabva nekupi but ndakazongoti Joiner City manje tari paziva kuti Joiner City Freeman akanga ane song yake yoitonziwo Joiner City. I think akainyoro because maitwa chakaita aitoradza kuti song ika anga atoinyora zvekutodaro anga ane song munhu anga ari talented zvekudaro kwaisenza wagwan. My name is DJ Sparks. Tiri panapa patinoita ngwavhiridzo netsvakiridzo. Muzuva ndasinoita tsvakiridzo because ndakagara nemadhara when it comes to nyaya dzezim dance. When it comes to mapioneers ezim dance, atoziva isusu zvibaba ndozvatakagara nacho panapa. Saka guys, kana data rako ranga rakupera gara wajusa because vanapa ndo pana information yamaida kuziya kuti zvimangoma zvakambobva kupi, zvakatanga sei. Ndina Nhubu weManafu. Kona vazhinji vanoziva Nhubu. Nhubu ndiye akagadzira Joiner City. Nhubu akagadzira Neshungu. Nhubu ane rhythm raakagadzira inzi zvaitika rhythm. Aya marhythm atakutaura kaya ndo marhythm amainzwa imimi musati maya kuHarare kuti amino kwamaigara uko wakomana kwakutogadzira chi mandanda aya. Saka nhasi ndina Nhubu weManafu digital wagwan. Oyo long time mdara. long time I'm very happy kusangana nemi mdara. Ndafara kundidedza pachirongwa panapa ndafara bika. Mdara chanji chishuwo changu wanenge kuti pamaworks atiri kuita timbozogare pasi nemi timbonyatsokurukura. Maybe tikatangira kudhara kunongwa vafana bozi mazonda novafana amatukika vanga vasipo zvinhu pazvakatangira. Maybe munhu angovaudzawo kuti anombonzi Nhubu digital ndiani, like a short summary kuti anombonzi Nhubu ndiani. Okay, inini zita rangu rekuberekwa ndonzi Isaac Jack. Jack ndo surname. Aditika rekuzozikanwa naro stirek Zimbabwe yese. Nhubu digital vamwe vanonditi weManafu. Yes, Nhubu weManafu. Yeah, but inini ndakazviti Nhubu digital. weManafu rakazongobudawo pakungopanana Manafu ikoko pazvinhu zvacho. Nhubu. Yes. Sa adisema wezi atitangire kumashure mbidhana. Mdara chichakupinzai kuti muzotanga kugadzira marecords, mutanga kuti anoda kuvhura studio because studio yenyu ndo studio ine hits akawanda takatanga kuti azoteerera chaitu musambo watanga. Okay, chichaita kuti muzotanga kuti no hanga timbodada kurecorda. Okay, kudhara anditika inini ndakakura ndiri munhu anofarira music zvekudaro zvekutoti ndaifarira music kungoteerera music madesert kumadiscimeni vamuchiuziya. Then ndazoita mafriends manje ekuti vaitawo zvekuimba but inini ndairidza marimba manje. Alright. Saka pakuridza marimba paipai manje I think ndo pakanyozoya manje kuziva kuti music izvi zvinofamba zvakadai, so ndikaridza key vachiridza izvi inini pamwe ndikuita discord saka ndikufanira ndichidai. Saka music yakatanga kupinda musoro mangu zvekudaro. Ndikati music ndakatanga ndichiri mufana because ndanga nditoriwo mamwe matalents andinawo kudhara kuti ndikada kutanga mataura nawo ngasine hawo nechekuita nemusic. That's why ndangoti ndobva asiya akadai ndanditori multi talented pazvinhu zvakawanda. Alright. But music kuzotanga kwa 2008 ndo pandakatanga zvemusic, ndo pandakatangira zvemarimba. Then 2008 ndo pandakazotanga kuzopindawo mustudio tichinorekodha marimba iwayo. Saka ndo pandakatanga kuona zvinhu zviri kuitika mustudio manje, ndo pandazvifarira. Alright.
saka makabva mavhura ini studio maishandisa chii pamakatanga kurova makondenza yanga ako here maishandisa chii makombiyuta maishandisa anga amira sei akomana ka makombiyuta taishandisa papo airwadza panguva because one tatisingaziye kana knowledge yekuti zvinofambiswa sei tatisingaziye saka makombiyuta dzataishandisa hamene tinoranzi kuti mapentium 2 makombiyuta kuti kana ukakuda kungoplaya kana kudzima raita sei saka ndipo patakatangira ipapo manje zvokuti kana music dzendaigadzira ndichiri nadzo pakutanga takatanga nadzo dzacho ndikadziteerera so ndatoona kuti akari mawani saka ndaitadza kutozivikana kuti chii chiri kuitika because makombiyuta atatoishandisa papo tasikatoziva kuti unoupgrade kombiyuta here kuti chii chiri kuitika kana kuti if I still remember kombiyuta ndakatengerwa namudhara wangu inini anditika ndada zvinhu zvemusic takatobuda zveshuwa tikatotenga kombiyuta ndichida zvemusic zvokuti saka pandakazotanga kunzwisa kuti no makombiyuta anoda kuupgrade waka waiti ukamixa kana chimwe chinhu chokuti wangomixa vocal yaibva tanga kuremera zvaive zviprocessor neramu chichichiwaizi saka itakatanga iri kukakama so saka ndaivhura volume ndo ndadedza futi mudhara ka yoti waimbonzwa kombiyuta yangu ichida kuupgrade panoda imwe ani mazvoona saka mudhara wangu maibva afika kuti no kombiyuta yako iwe itori right iwe uri kuvhurisa volume yakawanda dzikisa volume one anoona manje kwachokaneitakabva kune kuri kurefu koma microphone because ndakambota interview nadadza achiita ishandisa tumamouthpiece tumachiti mairekodonei wangu zvandaita ndainotenga maheadphones anoona maheadphones aya pane mamwe maheadphones anga chipa sireki mutauni so ekuti anobva takanga maiki anoda napo saka ndainotenga maheadphones iwayo ka ndobva ndadambura maheadphones ndosara ndikamaiki kakaya ndobva ndakasunga soka ndotenga microphone dzinge dzemuchechi dzedzi ndobvisa marubvurubvu ese anenge ari mukati aya ndobva ndapfekera yangu maiki yaya mukati mame ndonasunga kuri kune neselotape ndobva ndatsvaga mapulling socks aya evakadzi aya ndogadzira chiwaya chakadai so maiki yangu yaikura kudai so kamaiki fakira zvimastaff mukati so I still remember patakarekodha pane song inonzi Love Him Soldier. You remember nekuti akatapirirwa Love Him Soldier ya Sniper. Sniper atoya kustudio saka asika munezi dendero rakadai so saka vanhu vokuti taiwirirana mukutaura mukuita sei zvese ndaifara kuti paya legend but akavhura shamari mukati muvada kuona kuti mumbonei imomo ndokamaika ndoshandisa kakaka but akangobhilivha kuti maweeks atataurwa bhosi pazanga nemamaweeks anga ambonzwa kumashure anga ambonzwa the likes of if you still remember masongs anam tatine masongs akafanana yasvika zvino nguva yekuputitsa fashani mageto yotse ari Freeman ichi then papa nefuti Freeman ndakwara neshungu achada kukubaisa andovaketa nana but ini before masong aya ndika pana mamwe masong ataiziva hamfana munhu ndakapela mudhara enzoni ndinzizize ini wewe Freeman na Dr. Buja song yenzi ndoda kukurora iwe ndoda kuti undizive iwe ndoda uimbe neni kunyamesha je varipo ndoda uwe muroromai wangu ndipazazokutavangazikana kwete achiuya nezvake achipinda mukomana sa mukuona ipapapo mukuona chinhu nyaya dzatichangozimixa but tichadzitaura dzese because panapa hatina marules hatina kuti tinofamba sei tichokurukura nyaya komasoftware because obviously mushini wapo microphone taenzwise komasoftware aizogadzisa mainstrument akaita semajoina sita because mainstrument even today takatora rhythm rezvaitika takariplaya apapa izvezvi zviwanhu vane mazikombiyuta mazihombe makoai machibhate that sound unoyatsona kuti hava pane umwe unyanzvi uri pamainstrument aya saka maita sei pakugadzirwa mabhitsa ipapo manje pakanga pari very tough kuwana software kwainetsa so inini nandiri munhu anga asina nungo handi munoona zvoti ndaitenderera ndaifamba inini ndaienda mumastudio evanhu
ndaifambira mastudio nomaita zvikanzi munhu haagone kugadzira ndikangonzwa chete ane studio ndaienda ikoko so ndakatanga kuenda kune imwe studio yainzi King Sound yakanga iri ana Loud H nemwainzi Flavor P but ndokwakamira kwakutambira futi ana DJ Fidel neapana ivavo vachilinga zvokudaro saka ndati ndikasvika kustudio akashoma kudzoka ndisina chandaisirwa home flash masoftware because kudownloada kwaitonetsa because time iyoyo mafoni edu kuti tidownloade masoftware taitonoti tikanoklika peinternet paipa hamene zvaitibuditsira something like kuti izvo hazvisi hasati zvaakuita munyika yedu ndimaona saka hapana kwatakwanisa kuwana zvinhu saka kune vaizozviwanawo hamekuti vanonge vazviwana kupi saka ndaitoita zvekutoisirwawo pamaflash saka vanhu kayanyondibatsira panguva iyoyo pamasoftware anayanyofambira papana ana Dollar Getters asi ngwa Dollar Getters handiko ndakazonokumba zvinhu zvakawanda nekudzidzawo zvimwe zvaindinetsawo panguva ndakatomufambira pane zvinhu zvaitondinetsawo kuti hey why is it sound yangu inini haibude zvakanaka but mabitsi ndiri kugona kugadzira kana ndazoisa mavocals uku zvikunodhakwa because ndairekodha vanhu vamwe vacho vaibva nekwaDollar Getters because tipadhuze nepadhuze ka kungoti tiri mudhize timwe chete but iwo vari kune rimwe side ini ndiri kune rimwe side handiri kuona saka vanhu vaimborekodha kwaDollar Getters vaimboyo waida kuzorekodha kwangu wati no nhumbu kana wapedza kutirekodha song yedu kana wakutipa pasame CD iri ndoti uzotora futi masongs andakamboita yawo mabadanidza so that hatizoite maCDs akawanda saka which means inini ndaitozokopa masongs aya okutanga apinda mukombiyuta mangu ndozovabhenera masongs avo kana aine 8 avangaonawo kudhara plus 1 andavaitira inini saka pavaienda manje ndaizosara ndichiteerera maproductions avakamboita Dollar Getters chachiri chibaba zvakandifosa inini kuti ndifana kutoenda ikoko ndimbonovhunza kuti koma sei inini zvangu ndazvibire zvakanaka but inini chii chiri kumboedzoitika asi kuti ndozvemacondensa mic because ndanosvika kwakasina futi condensa mic ndakazondiratidzawo akanditi sometimes music yako tinomboinzwa but inonzwa kuti mabhitsi ako uri kugona popo but ine chinoise chainacho saka aizondipoti kuti masoftware twaita sei tinobvisa noise saka ndaitoti akatondipa ipapo ndaimhanya wangu because ndandisingadi kukanganwa akandidzidzisa ka ndaibva ndatomhanya kuenda kumba asingade kana kuti ndondimhoresa zvekuti ndisvike ndakanganwa zvakatobairira manje yangu mic ndoonaita izvo zvino atati software iriya ndobva ndaita zvaandiudza saka kubva ipapo manje kudzidza kwangu ndaitodzidzawo through mastudios akawanda so masoftwares pamabvunza paiti masoftwares maita sei ndaiti ndikaenda kustudio kwaZiggy ndopuwa kuti masoftware ikoko ndoenda kwana Loud H ndopuwa ndoenda kwaDollar Getters ndopuwa ndomboendowana kwakutso ndopuwa kwaJMP ndikaenda ikoko ndainopuwawo futi saka masoftware aya ndazomaunganidza manje anenge aangu ese nezvandodzidzawo ikoko futi ato knowledge futi iri kuramba ichiyachi kona Freeman makasangana sei okay Freeman akasvika tichitoita zvestudio handitika munhu akatongobvawo kusaiti kwake kwaigara kusaitirana naBhindura namadziwako saka nemuchinda waya tingori mashamwari even chorona nhasi tingori mafriends aya mumwe akatopfura shamwari waukama takuti tangaona neukama zvekutodaro zvitoti kana ndikatoya kuno kundotoza toti ndikwanisa tomboitawo dzimwewo 3 days dzangu ndichigarawo mumba kwaFreeman ikoko ndikambodii iye anouyo tichita tikambofunga kuti tambobuda kwakati kwataenda ikoko kana even chero kuchinodoka kuchidii tiri tese so okay maziyana atakaita akauya aine mukoma wake anonzi Minox yaman ndazosvika achati amufana wangu anoitawo chi anodawo kuitawo zvekuimba zvekuimba chichichi ndatanga tomuono panze papa ndofa takambotaura tiri pamba pedu isusu pane muavhu uri panze ndobaziya pana takataura naye papa guys pinda ichi watopinda tikatogara mukati memeya anditi then atoti chimbondidzisawo chi zvaunomboita music yako yaunomboimba pasina beat saka akabva atanga kutondiimbirawo kamwe kasonga akandiimbira so ane kasonga kainzi pane akandiimbira I still remember 2 songs pane inonzi Tariro mimwe yaimba yekuti mama chichichichi imwe anosonga inonzi mama ainazo buda like kuti kuzikanwa zvazvo right Tariro yeye
paakaimba akagenga anotogona saka time yaitondiimbira ipapo inandri fast Alright. pakugadzira mabeats achitoimba ipapo kuno ndaitobata-bata zvinhu apa tonzwa zvitoenderana saka aitoshavisa kuti but king ini ndichitoimba neso Imi makutodayo. biti zvinhu zvakutotese zvakutoenderana saka abva angonakirwawo neni plus blas yacho yanga iripo unoita mari recording chichichi saka papaita mheno mari dzaishandawo panguva iyoyo dzezombo wando ma00 saka saka ndo hamheno mari ndakabva ndangotora but yanga itongoriwo mari yengoto andowana ndobva taita sei ndobva atozobhadharirwawo song yaye ndobva ndaita song inonzi tariro tariro iyoyo ka inini pandakavhura studio inini nandi munhu yayo kuti ndaifarira Urban Grooves saka vanhu atanga kurekodha mustudio mangu inini wangaona negospel ichi saka munhu akazotanga kuziva unozorekodhawo music yezvinhu zvinenge zvida kunorelata kune zvinhu zvandoda inini ndiye akabva atanga andowana apa toimbawo song yake inonzi tariro iyaye tariro iyaye kutonakidza waiziya saka vanhu vaiziva kuti ndine studio vaiuya pastudio ka vasoti mbotidziwisewo music saka music handiri magospel manje apa anonga mapfana angada toimbo kana zveUrban Grooves kana chii saka panakazotanga kuzowanzwisa song yatakaita inonzi tariro yaFreeman ndanga kunakirwa zisingatomboiti but ini pakutanga pacho yange isingamboyatsondinakidza zvekuti ndototiwo imwe but vanhu manje vaitouya pastudio timbonidziwisewo song iyi pane song iri kunzi yarekodwa nemumwe mufesi mumwe murefu so anongozi mumwe mufesi murefu waiziya saka wanga kutonzi Freeman iri papo akauya vachizviti anzi classical vibe anzi classic vibes classical vibes saka anga ane mumwe mufana mumwe wake so nemumwe musikana 1 vari 3 alright ndopa wakatanga kuimba song inonzi tariro but akazoidzokorodza futi apa azoimba nemumwe anonzi Tetlas vachingozviti classic vibes alright saka vakazonongozvitena patime iyoyo vakunozvita zvekuti now danger zone amene machinjiro avakanoita kuti from classical vibes to danger zone zvakazongouya futi munguva iyoyo yavari kugadzira tunhu twavo but pakazongobudikira kuclassical vibes yayo wakazongobudawo pawatanga kuzviti bcause ndairekodha vanhu vakawanda saka kuti ndizanyoteerera kuti vari kuita nezvei panguva iyoyo nandisingayanyoteerera ipapo but pavakatanga zveudanger zone anga ane mumwe anonzi Tetlas kuti umaraini kokoko then nemusikana anonzi Kalisi agara aigara ke kuTZ koko na Tetlas then Freeman akasvikobva agaroshi maraini ekuseri kwedu taingogara takungolinga takatongodaro Alright. Ko paJoina City because Joina City ndio yatakatanga se tangopedzera Freeman taenda kune mamwe maartist anoti maartist makalingana wakawandisa kuti zeti ko andoziya inini saka paJoina City Joina City yakauyo sei because Joina City ndio patakatanga bva yazoziva Freeman at the same time tangoziya Nobu paJoina City inspiration yakabva kupi chii chakaita kuti muzogadzira that song that rhythm Joina City rhythm okay pakutanga kuti Joina City papaya tinimwe music dzinenge dzataimboona ana Terminator vane zvinhu zvavaita zvechii zvemaridhim zvavo zvavaita kudhara then isusu ndo tafunga takati mana genge because taimbota nguva yekutomboona mamwe artist vachipa pakombiyuta so kana CD kana ringera vanhu vamene kuchitungwiza vaitoimbawo patime iyoyo vangofanana neso maage edu patime iyoyo hatitobogadzira chinhu chedu chakadai so ndopatakazogadzira but zita ro kuti rhythm andakagadzira nini takazoripa zita kuti Joina City zvedu but isusu taida ngogadzira rhythm alright and ndotazongoti rhythm ikatingoti tichi Joina City I think pakutanga ndakatombofunga zvoda kuti Joina Center amene kuti Joina Center zvazvabva nekupi but ndakazongoti Joina City manje taripa zita kuti Joina City Freeman akanga ane song yake yoitonziwo Joina City I think akainyoro because maitwa chakaita aitoradza kuti song yake anga atoinyora zvekutodaro anga ane song munhu anga ari talented zvekudaro kwaaisenzawo panguva iyoyo akanonyorwa ari koko song yakewo ikoko saka taita zverhythm rariya
kana the way programa kuti song yangu kuti ifambe yakadai so Kalis da kuti wimbo chidai so ini ndichapindura ndichidai ndichimba chidai ndichipinda chidai so zvaita kuti aiwa mukomana chi azvigadzira kugadzira zvinhu zvake zvekutodaro saka song yake yakabuda zvakanaka ende paridhim iroro asiri ega akapinda patona ana Dr. Buja wakatoimba ipapo ana Warning Man pamba nematist akawanda isitakateerera kana Gonzilla if you still remember that song kana song yena kuzaenzi ati sorry kani sorry we sorry then pauno mwanzi Zigman akaimba futi song yake akaipa futi ipapo saka anga ridhim anga riri bozvo kutodaro so kuti pakazotanga kutendereka song yayo tijoina sita aiwa yakatenderera song yayo and the song I think that song from my heart wise because song yayo ndio yakagadzira zita rekuti Nhubu ini kutozikanwa kuti kune munhu anonzi Nhubu ka from song iyoyo iso I breakthrough ya Freeman anditi then kwandiri futi yaanoita futi breakthrough yekutozikana kuti no munhu akambogadzira zvinhu izvi ndiani panenge logo yamavisa yaiti Nhubu ndorotanga iroro manje reitovhundutsa Nhubu kozotanga kutera zvimwe zvaiteera right ko Dr. Buja akasangana useina Dr. Buja because Dr. Buja ndi artist futi ataiziva kuti anga kaipaka aibva ikoko futi because akabva ndisakatanga kunzwana hangasa wakazingwa kubva futi nekuti na Dr. Buja makasangana sei okay na Dr. Buja pane bota pepe nchiti ndairidza futi marimba pepe Abuja anga arimo muclub yatairidzira futi ainzi kujekesa arts tairidza marimba tichiridza ngoma tichiita zvekaucha zvedu tichese chiridza saka anga arimo futi imomo so Dr. Buja manje aimba gospel right but mugospel mame munhu wekuti zvegospel zvazviyaka first song zvekudaroka taitoonesana kuti wangu gospel yachona angasikagoni gospel kwacho achenda unobhadhira mauye ake kutauni uku chipa kurikuzvinzwa zvazingagoni because aida kuimbo type inenge zvada kudzi zvezviye ada kuziya kudya ichi bada inokundikana but chandaimudira manje taiti takagara takuteerera music ya mabits anenge agadzirwa zvakanaka nakomana because unoona pane mukomana ukimba song inonzi anzi sandiwisire pasi ndidewe andika angari producer iye saka takatomboenda ikoko anonzi Tawanda producer iye anditi ndokwainorekuda Abuja ikoko but Abuja angasikagoni but Tawanda igona stere kugadzira kana mixing yake nice but kukundikana chirechi kwemfeso wangu zvekuti anenge asiri kugona saka zvandinotaura panapa habu vakatsangwa bozi mufeso wangu zvekuti hapana takatoonesana kuti kuti wausi kuzvigona izvi ndotsvaka wakabva zviya kumangoma manje handiti pakauya kumangoma aiwa kumangoma kwe kakabva takagona kuti ndo zvinhu zvaunofanira kuita izvi gospel usiya hausi kugona hatisi kuti mwari akaipa watichipa iwo kutadza akakuimba zvavo zvegospel andowana saka Abuja ndakabva yakachiziyana pasina kuti music takatanga tichingoziyanawo pakudhara pazvinhu zvedu zvisinei nemusic mukati ndakatanga kutomuziya iye before Freeman tichirapara tichitoenda kuchikoro chaiko maingosiyana muchingoro wamaworks right tichifamba napo mangoma pakazoyo wamapfana akanasana Levels ana Sunshine ndo bozi nini andiripo andiri padhuze zvose zvichiitika ndizviona izvi right ko ukama hwenyu na Levels makazowana sei na Levels okay Levels aigara kumaraini kokuti kufambirana kwedu isusuka takazotofamba netsoka right and vaiuya iye nemufana wake Sam Chris right vaiuya nekunonaya nekune madhaka zvekudaro and vanhu vaida kudzidza zvekudaro so vaiuya vachisikodzidza zvinoitwa sei zvinhu zvako zvefruit loops zvinoitwa sei ende ndakamudzidzisa zvekuti
wayatsona kuti munhu awa ndikudzidzisa panapa ari kuita sei ari kubata zvinhu zvachona kwatsobata kwayatsona kuti panapa ari kubata kuzviziya zviri maari ya anoya asingaziye handiti but waitoona kuti no chawatomuudza achatokanganwa zamana ndatoona kuti but mufana waya ane shungu levels so kwakazoitawo futi mumwe munhu akanga aigarawo kumaraini kwavo aigadzirawo futi mabeats mumwe mntu arainzi Museka so alright saka inini semunhu aingofarira kufamba kuti mastudio ndaenda kwaMuseka kwekweya ndonoonawo Museka uya ndongonotora kuti masoftware ndoda ndaibva ndapfuura futi nekwalevels futi ndosvika ikokoko koma mawaya kunoku unaiti kumboleto totaka futi mudzidzisa futi ikoko because panguva iyoyo inini ndanga ndakuya totoziva zvelevhoro ipapo zvekuti handina chandaidzidza kwaari but ndaitongonomudzidzisa iyewo pane zvimwe zvinhu zvaanenge aidawo kuzivawo zvaanenge aidawo kubvunzawo ende zvimwe zvacho futi ndaita ndichitoita achitoona so I'm very proud naLevels nekubata kwakaita even chero nelevel raave nawo pazvinhu zvake ende akadzidza zvinhu zvakanaka chaizvo because I still remember ini kudhara iko kwandika Levels aigara uku kunzi kuchi Mount Upton yes kunzi kuPrince Charles kwandika Prince Charles I know kuti kuonana nduna nemwe team makasangana sei right nduna manje aigara kuside rekona Levels but kuri nechekumberi kwacho futi mbichana alright but nduna kuti ndizomuziva nduna akauya achiswere kuti asinzangudzo kuti hakune imwe studio imwe ruko saka mukurekota kwandaita manje kwandakamuita ndopatakandangana kuti mupana waya ane talent then handisi ndega ndakamuwata ane talent vanhu vakawanda vakatozviona akatombopisa mupana yezvekudaro nduna zvekutodaro zvekutoti I think ndiye munhu akanoita the second pamaartist andairekoda from Freeman wandaitoya achitotoda kuteerera Freeman pane song yake kunzi akaimba obva utonzwa kuti pane mumwe futi anonzi nduna futi da kuteerera futi song yake saka ndakanga ndane masongs inini masongs aya aitosiyana sema-references kwandiri like munhu akasvika wati anoone studio chimbotindinzwisawo kazvacho zvakaita se zvawakamborekodhawo saka ndaitoone masongs andaitodada nawo kutoti vanhu kwaya wachinditi chimbonzwa akati da kuitawo album handiti kanewe saka chimbotindinzwisawo zvawakamboitawo before ndakanga ndatoonawo masongs masongs ana nduna iwayo nemasongs ana Freeman nana Dr. Abuja nana Warning Man nana kwasa kuti player nana Tetlas exactly nana Gonzilla yaman Gonzilla saka ndanga ndane music yekuti ndanga ndakuziva kuti no apa ndane ma-references ekuti anyone anouya kustudio kwangu anosvika asina doubt yekuti toda kugadzira zvinhu zvakaita ngezvipi pana kumfesi futi andikuziva ainzaniko ainzi sai ainzani Big Sai yes adika so Big Sai was good zvekudaro zvekuti alright ko papana pada kunzwisisa nhombo because insusu tichiziva Freeman andika tichiziva group ritengo kuti aiteam yedanger zone kuside kokoko saka ndakazoziva pa danger zone kumashure mbijana ndaizviziva hangu ndaizviona bo munhu aifarira music andika but pane nguva yekuti pakazenge pakunzi danger zone andika panzi danger zone papaita kunge pana maartist arimo pakauya ana JC ana Vivian ndimo maartist angadichi anga chichaitika madedze because later on ndakaona ngei mamusiri mudanger zone mamuri mureggae zone zvakambonyatsoitika pa that period yoyo danger zone then later on papaita reggae zone okay so inini ndakanga ndiri producer ndiri producer kudaro anditika then kune side yekuti vanhu vatinorekodha vanogadzirawo maclan avo anditika vanogadzira maclan avo zvekudaro zvekuti kwavagadzira zvinhu zvavo vachigadzirawo zvavo ini saproducer ndakangomira ndingori pakati pongoti zvikunzi achitorekodha madanger zone ipapo nitoriwo danger zone pazvinhu izvo zvokusvika zvabuda because ndofana nge ndiri ipapo kana zvinhu zvekumagospel kwakwe ndinitori munhu wegospel panguva iyoyo aditika then reggae zone
yakanovhurwa naDr Abuja, of which Abuja manje neni manje kumusic magadzira anoita mabhiti ndiye munhu aiyanyokuswera neni zvokuti kana ndiri mustudio ndikafunga kuti kompyuta yangu inini inenge yarwa nevirus, kompyuta yangu inenge yadai, so ndikuda software yakadai. Munhu aikwanisa kundiperekedza panguva iyoyo kwanendida kuenda kana kungofunga kuti ndikufanira kuita sei. Pamwe pacho Abuja ndiye anga ari pasaidi zvokuti ndaifamba naye, so vanhu vaindiziva ndichinyanya kufamba nani naAbuja, of which Abuja ndiye munhu wereggae zone. Hani mazvowana. Then that's why ndaizota inini ndiri munhu wereggae zone, because ndiswera nemunhu iye zvakafanira kuti dai ndaiswera naFreeman every day, automatically ndingonzi uyu mudanger zone, of which inini handingori producer, nditongoriwo nhubu itoriwo brand akatoita se akatozvimiro rakadaro utotiwo nhubu, zvokuti dai ndainzi ukumira nechini, inini ndiri kumira nenhubu because nhubu ndo zvinhu zvangu. Hani mazvona, of which pakacreatwa that danger zone chichichi handitika, if I still remember, pane show imwe takazomboita ameno nana Chinhoyi uko Bangeti side ko, pane show yatakamboronga ikoko time yerenguva danger zone taingotora pakuti DZ dziva rasekwa, kuti DZ yo dziva rasekwa danger zone handitika, because koko totongokuti kudanger zone koko kudziva rasekwa kutori kudanger zone. That's why manje yakazokwanisa kunoti futi ana Vivian ana JC varimo futi momo danger zone imomo nechi team rese including Freeman ye Freeman ndiye aitonyanya kutozikanwa sere because ndiye munhu aimira nedanger zone zvokudaro zvokuti isatodonhe pasi, otherwise dai asina kunyanya kumira pamwe maybe zvaigona kungonoperawo futi zveudanger zone rezviya. Hani mazvoona, so pamwe pachona danger zone tongoti yaingomirira dziva rasekwa atimire ini I think ipapo ndakapaona kuti pane zvakaitika panguva yaye kuti Freeman andika achitanga kuita chinhu chedanger zone, vanhu vazhinji vakafunga kuti DZ extension, but later on ndakazoona no, danger zone haisi kuti iye asi kuitora pakuti dziva rasekwa. Amerikana unyatsoibata bo ndakazoona zvakuitika nemamwe problem yakuitika nemamwe maartist pakasitanga buda zvimaanthem zvimachini, vanhu vazhinji andika vaifunga kuti danger zone tikuti dziva rasekwa, even unongo wakajoina ngwari kuna UK waenza naBhanzo ana Osa nani waiti no tikuita chinhu chekuDZ, but later on ndakazoona kuti no chinhu chikaichi unoona kwasakagare kuDZ asi uri mudanger zone. Like isusu tiri madanger zone, isusu tiri madanger zone in fact, waiziva, but isusu tasagara kuDZ extension, kana tasagara kuDZ 1-2 kana tichii, but hatiri vano danger zone ubata metse yacho. Saka that confusion kakanga ariko zveshuwa kekuti kuna vanhu vaigara kuDZ waifunga kuti vanhu vedanger zone asi the real meaning yaFreeman ndechayo, Freeman anga ine clan yake yainzi danger zone, nekuti vaigona ngwari kune mamwe artist anobva kuDZ akaita sana Loud H vanga vasiri part of danger zone, kwakuita vanhu vakaita sana Dr Abuja vanga vasiri danger zone, vanga vasiri part of danger zone ikutaurwa naFreeman. Ipo makapanzwisisawo here papapo kana kuti munonge mapaonera imisa unaigara kuDZ? Okay, inini semaonera ndakazonoita manje pazvinhu izvi ka pakazonovhurwa nyatsobvurwa danger zone yapana naFreeman paipa waitonyatsoona kuti uku kwauku vanhu vakunyatso, because pakuimba kwatinoita paipa pana vanhu vaingoimba vamwe vomboneta vamwe voita sei vachidii, saka kune timu rakazenge risinganete pazvinhu zvemangoma handitika. The likes of one tukutotaura nezvavo anana Vivian anana Chiena JC. So Freeman munhu wekuti akazoona kuti no muhwandu hwedu ka muna vamwe vanhu vekutoti uyu ane talent, uyu anoweka hard, because zvinhu zvinoda hard
hardworking zvokudaro saka iwo kanopinda uchiita ngo uri kumbopera simba muzvinhu zvacho handiti avanga vasingapere simba pavakazotanga zvinhu zvekuti danger zone wamanangatichadzoti kakuruketi because uziva kana uchida kugadzira chinhu chekutanga so handiti ka ndopanofana kuisa simba rese ipapo so that kana zvikazoitawo zvazodhakwa nekudini but zita raya rinoramba riripo that's why even chiro danger zone yacho iripo but mune vamwe wakabuda kana mukazozvitarisa mukazotsvaga vanhu vavo munovawana vakabuda vantu vakatosara varimo vanotooneka kuti muna nhingi but vamwe vacho vakaita se vakabuda saka I think paida ngogadzwa chinhu chakangosimba chakadaro chinenge chingori one chokuti chinhu chocho even kuti like kugadzira chinhu chonzi danger zone handiti chinhu ichocho hachifanenge chikaparara but zita rofanira ramba riripo handi munoona manje saka nhau yaitika manje ndeyekuti padanger zone paya zvakazosara zvina Freeman mukati because aiwa akaramba achiweka hard zvokudaro even nekupulawo vamwe kuti vaite se vasimbe zvinhu zvachona because ndakazoona kuti pakazotangota problem andikainga iripo pakuti Freeman ane danger zone clan rake rematista aiti ndo matista tiri kufamba nawo then kuna vamwe vaifunga kuti vari mudanger zone kusvika time yekuti Freeman akamboti no ndakumboita chidanger zone anthem ndopatakazoona vanhu vanga vari mudanger zone yaitaurwa naFreeman chaiyo you understand because ndakaona nga vamwe vacho vanga vari mudanger zone ndika kati vamwe vanhu vanga vari kuDZ vanga vari kuDZ but vasiri mudanger zone kati vamwe vanhu vanga vari vanhu vekuti Freeman atanga chinhu chake ndika vamwe vanhu vasingakwanisi kupinda imomo because vanga vari macompetitors vanga vaifila kunge vari musame level naFreeman kana kuti chii kana kuti chii kubata medzacho zvelevel rekuti afana munhu akaita saDr Buja Dr Buja kuti aende pasi paFreeman zvaitonetsa because iye aitiwo nditori muhombe kunani kuna Freeman saka zvinhu zvaida kupuruvwa neinonzi test of time yekuonawo time kuti chikufamba sei nekuzoratidza kuti ndiani handike which means asabata ikokoko right but right Nobu ko ana Sunshine akazoya papi because taiziva Freeman ari artist waNobu achirekoda kuNobu because mawekisi mazhinji atakanzwa akawanda acho indaitira Freeman zvekutoti hapana song yaFreeman yandisingazive kubva pana yakabuda kudhara taiziva mawekisi akawanda aibva kuna Nobu then later on vapazoya Sunshine mawekisi mamwe akawanda takumanzwa kunani kuna Sunshine ana Sunshine wakabudawo papa maongoro mfana wako here maiziva nosei zvelevel ripi okay right mukurekoda kwandaita paya vakomana veSunshine andika Tainash naShowthang then mumwe wacho ndakanganwa zita rake mani pana akaigona kuimba vakomana ava vaizviti Boom Sound vanga vari vaimbi vaitoimba kustudio kwangu ndakatovarekoda masongs akatoti One Day aisimbona Flingy B not Flingy B pane mazambunda ndakukanganwa zita rake mani vaivanzofamba vari 3 Showthang na Tainash nemfana iyeyo kairo akarepirepi so vachiita zvinhu zvavo saka maartist vaitouya vachitorekodha kustudio kwangu ndichitovarekodha komana veSunshine vaitova vaimbi but at the same time vapana vaifarira futi kuita se kudzidza futi zvinhu zvemaproductions saka kufambirana kwese kwataita pese nekuona zvinhu zvanenge ndichiitawo vaitodzidzawo futi zvakawanda then ininiwo ndandiri munhu afuti anga asina nungo futi and asina nejealous kana chii that's why ndaitobatika futi ikoko kuSunshine kwacho ikoko vasati vatombone vanhu vakawanda vanorekodha mino vanhu vairekodha kusaiti ikoko but I still remember kuti wanainzwa aitogona kuti waimba kusaiti kwawakanovhura Sunshine kwaine mwe ainzi Gunpowder koya mwaizviti hanzi kwaina vanhu vakawanda zvavo ana Mr P but ana Mr P futi vairekodha futi kwaDola Guitars vaichirekodha futi kwangu pane mumwe ndakanganwa zita rake ainzi okay vanhu vanga vaizitove anzi One Mic Entertainment vairekodha vaienda futi nekuSunshine ikoko so
taifambirana zvokuti kana tikatosvika ikokoko tichautogadzira zvinhu zvakuti taitogadzira futi ikoko. Saka semaproducers newo neshungu dzavanga vanadzo mukudzidza zvandaitosaenda toita ikoko vaitoona futi zvanoenda toitawo futi ikoko. Then nekufamba kwandaita I think even Yes Sunshine aitombofamba because ndavana kuti no sometimes vakona kuti paamboenda kwaNhingi even chero paanga kutogona haana kula down because akaramba achingoita futi the same things zvozvezvo zvokuti chilingo nevamwe because chibasa ichi choda kuchilinga nevanhu. That's why waona kana kuti even iye anogona kunombolinga kana nana Rodney vachidiana JMP vachitawo zvavanenge vachiita ikokoko. Saka ndo mukudzidzo kwazvinoita because anenge akatotangirawo nekoko futi akatangirawo kunana Nhubu before ana JMP vesawa achitoonawo akatoonawo nekupi nezvakawanda. So kuNhubu studio manje yakanga iri studio yekuti yairekoda vanhu vakawanda. That's why even chero nana Freeman taitoenda tese futi kuSunshine ikoko indaitoenda futi ikoko kwete kunoimba pati toperekedza mumwe wangu utobhororekodhawo zvanotorekodha ikokoko toitawo zvanoita ikoko. I still remember takamufamba netsoka takudzoka tarohwa nenzara naFreeman takatombodzoka kakupo kwaSunshine abeti takatara pafoni here atabata kuenda tatakurohwa nenzara zvanza kumadi kutaura kuti amana chi mune nzara tikaenderese yaenda kupa mune mabhiskets but takatoto halfway kutaura kuti takumbaka but vakutaura kuti takatobhorwa U10 kudzokera kumabhiskets tikatorohwa mabhiskets futika nedrinka mene zvamba kuSouth Africa kana nana Showtang Sunshine waiziya but zvazvizvi zvokuti zvopara time yacho futi pane pakaipo futi pane pachigadzirwa zita so pane time yekuti Freeman akazinga akuta se muzatsosumuka paipai because inini ndanisiri reliable kutoti ndinonzi ndiri producer waFreeman animozviona but ndandiri friend yake nanhasi ndingori friend yake kuti even chero that's why muchiona kana patinoti kana tiri tese hapana patinomboke chimbotaura nyaya dzemusic titobhotaura nyaya dzekuti iwo kuimba handitika kana kuti iye otaura neni achiti iwo uri producer hatitobhotaura idzodzo titori vanhu vanototaura dzimwe nyaya dzokuti tichitofara tichiseka tikada kuti tichikumboda kumbofara tichiita zvekudai so tira kumbogocha kana tira kumbotawo zvetumadrinks tweduwo zvechichichichi ndo zvinhu zvedu. So akazoita masongs akati wande kwaSunshine. Alright. KwaSunshine because Sunshine vanga vakutoita zveve zvebasa rekuti no I think now tinokwanisa kuwana nguva yekuti ase yekurekodha maworks ako even chero tikaswera newe the whole day rese tichirekodha but inini the fact yekuti ndairekodha vanhu vakawandisa. Alright. Vanhu vandairekodha inongo vakawandisa zvekuti but papasina hapo bad blood between you and Freeman. Hapana kuvaita bad blood kana taitongoramba tichitolinga zvekutodaro aitori kuSunshine ikoko futi achitouya futi tichitotandara tichitoita zvatiri kuita nanhasi tangoramba takangoita se takangodaro ani mazviona tichitoenda tese mashows mamwe aitoenda tichitopinda mota make mamota kutonanga futi kumashows tidzoka tichifara ikoko because munhu andakatora sekuti mufesi wangu zvekudaro. Alright. Zvekuti mukaona mawirana anoita kana nevenjero nemasisters angu vanotoita vanhu yavo kutoti masisters angu anotomuona atori brother yake. Alright. Vanhu mazviona even chero akanza kuenda kupi kana nditone kana sister yangu iri kuUK akatosvika ikokoko vanotolinga futi vanotoonana vanotoziva kuti brother yangu yauya vanotofara vanotodii kana akauyawo kudzara sekwa munhu anotoita se andouyo nepamba toonochi vanhu vanenge varipo zvekutodaro even though inini kana kuti ndiri kure ndisiko hazvimutazisewo kuita se kutaura nevanhu vekumba kwedu anototaura nevanhu zvekutodaro zvekutoti mwana totongomutora semwana wechi wepapo waibata. That's why vachiramba vanolink up yakadaro nevokama wangu. Alright.
makazogadzira neshungu rhythm enzi zvaitika hanzi zvaitika ndorangaenana neshungu angaenana na uyangaripo futi enzani sniper panga pana futi Batman panga pana Dr. Puja Chimandege ndo pane ndege ka papa ina wadza warning man ana warning man wangu aripo pachirowa I remember but that culture yemarhythm ingari culture yekuti tayatsona kuti ndo zvinhu zvikuita kuti zvakuitika kuti music iende kumberi but takazoona maproducers mazhinji achabudisa marhythm even Nubu anozonda pesa kunzwa rhythm aNubu rini marhythm makamasirei marhythm wewe mvunzo wakanaka iwewe zvekuti right isusu taishanda semaproducers I think amene kana pasino producer akambotaura nezvazvo zvandikumbotaura but inini maona ndeta tinowanyoshanda according nezviri kuda maartist acho because if you still remember panambotaura paya nchiti patakagadzana na Joina City rhythm handiti zvinhu zvetiribogarira pasi nasingangogara inini kuti ndoti ndagadzira rhythm but watonzwa kuti maartist atore kuti vanotozvifarira zvinhu izvi zvemarhythm handiti because pandakaoneswa zvinhu zvanoterminata achaziva kuti rhythm ranga riri kupi but zvekuchitungisa handiti ndakaona kuti vanhu vakutozvifarira izvi zvanipowo shungu dzokugadzira dzokugadzira rhythm handiti so mukugadzira kwatakataita marhythm ndo zvinhu zvaifarirwa panguva iyoyo handitika nemaartist then maartist vakazotanga kuona imwe way yavakaona maybe zvinogona kuita futi zvinombovadonhedzera pasi mbichana vamwe vakaona zvinotovadonhedzera pasi zvikuru futi because marhythm zvaanoita kuti achokwadi akanaka inini hakundotozvifara muzvimarhythm because zvinhu zvaitoendesa kumberi especially level raproducer but kumaartist kune maartist vakashanda neshungu mukugadzira mazita avo handiti kozoita vamwe vanhu vanoda kuzonojambira padenga nenyaya yekuti paitwa rhythm handitika vanogona nguva vachingoda kungoshanda ngoti ndofana ngoti pakagadzirwa rhythm rikangopinda mabig artist inida kutonge pasong inonakidza kudarika yabig artist wakuita resi nemunhu awasina kutaura naye kuti ngatiitei zvinhu zvakati ngatiitei resi pazvinobuda kunze uko vanhu vanoteerera music handitika vateerera music dzedziya zvinenge zvaakuita kunzi madhara akapenga but avawachiswa nekamufana kake kanonzi John anonzi Peter akatanga music nezuro handiti saka munhu anogona nguva ane kungoshanda imbofunga kuti kana pasame rhythm unoona ngodiswa kana nekamufana but inini hangu saproducer handine nekuti zvinhu zvekufamba zvakaita sei but kwandiri marhythm aifaya zviripo kwandiri handitika because zvaendesa futi zvinhu kumberi but maartist ndo vakazoona kuti zvinhu izvi zvine zvakanaka but zvine pazvinodonhedza handiti pazvinodonhedza because ukanokundwa nekamufana katanga nhasi mustudio yowane 7 years uchigadzira zita pane kutaurika kunoita kunotombokuaffecta iwo sabig artist so vanhu vakatanga kunomira zvinhu izvi zvemarhythm mabig artist but maproducers taisafanira kumira kuita culture yemarhythm handiti taifanira kuramba tichiita ivo vadiki vacho ava vachiita but problem yandakanoona inini yakazoita kuti titeka kumbosiyana nazvo pane vanhu vekuti handikwanise kuvataura nemazita avo zvangu vakazoita kuti kana even chero nini ndakazoperawo simba nazvo zvemarhythm because ndaiziva kuti ndikagadzira rhythm ndakatombogadzira marhythm but panenge pasisina mabig artist because mabig artist vaiziva hora racho vanga vakusada kupinda marhythm but kuti ndine chiexclusive chako anouya but akazva kuti rhythm haachauya saka kune kwataizonosubmita zvinhu izvi kuti zviridzwe zvinzwikwe nevateereri umwe aigona kutokubvunza kuti rhythm rakuda kundodzira bo zvekuti saka pana ani manje parhythm apa anenge achiexpecta mabig artist saka inini pachatanga kuti hapana Jeremiah pana Abigail
pana doubt una mazita acho Wasingazikanwe kana kawani arikutozikanwa ndiwe producer unzi produced by Nubu Digital but pakutaurika kuti mazita I think ukoko zvine kuaffectawo kwazvainoitawo futi chi kune vanhu vanonozvitambira kuti vazviridze pajekerere kuti but DJ Nhingi akuridza but aimbogona kuridza kudhara handiti but akazona kungoridza zvinhu zvisina basa zvine basa zvacho manje anenge achiona sekuti ndikaridza mabig artist of which zviri pachena DJ akauya akanoridza zvinhu zvine mabig artist anitonzi akatopenga but achinzi akuridzawo tatenda beno tuantu pangopinda nepasera po tichiuya anogona kunzi apera DJ that's why wazona maibva pamutsva kuti handikuda kukinzira rhythm wamufonera hallo ndebviri sei ndakuya nerhythm muka ndida nerhythm nyowani rakaipa renge rakaipa futi rhythm because ndenda katora nguva yangu ndichigadzira rhythm iri tora nguva yangu ndichimixa masong ana yevanhu vasingazikanwa ana chipo ana rudo nana bawero handiri kuona but kwandiri chechakaipa manje but zvinoona unonetesa uyu ari kumberi kwangu wandi kunotambidzawo pazvinhu zvacho ndiwebata saka takazoona kuti ano maridhimu ndo mafira akuita se akunoita inini ndo maonero andakanoita kuti zvakuita se zvakunofa then maartistiwo ngatichingoitawo kana munhu ene futi inini I believe wo futi kuti kune maartist acho ne iye kufona chiti producer muri sei mune rhythm ripi riri kupindwa ndotoona ngezvitori nani kutoti munhu afona achita kuti inini ndoita zvemusic ndoda kuimbawo ndine song yangu yandoda kuimba tokugadzirira beat rako zvitori nani unlike kuti wo unotongomira ngoti ndofana kugadzira chinhu chakaipa kuti wo uzowana kuisa zvinhu zvakaipa anosangana wacho akusangana pakuita sei but I think angopa maridhimo zvavaifana kuita ndika maproducers futi makanouraya chinhu especially maproducers akaita sana PTK ana levels vakadzinga kugadzira ridhim inenge vanhu 200 zvokuti jamani ridhim ichibuda nditerera vanhu 200 andopesa ndakusvoteka anozopesa ndasiya ridhim inofanira kuita mavanhu at least 10 kana zvingowawandisa both even my big artist ayana anouyawo kuridhim nemaartist omashoma than kuti ridhim unonzi rine apana mabody slam zvazviya zvine vanhu svika hobho zvokuti anozotanga kuzotera music zvimwe zvafana zvochiimba shit ukunzwa vatisiti apesa futi even mafans zvabva kumaartist zvabva kumaproducers kumafans kunoku confusion yanga yatiwandiro futi but rhythm dai kana kadzi culture iyi maidzosa because I believe kuti dance inoda futi culture maidzosa chikuti pewo kana ti 6-7 3 maartist anenge achizikanwa ne2-4 wanga wanyowani zvobatsira kupusha wanyowani vanozikanwa yabvota rhythm rizikanwe wati 3-4 obva wati wafana ngati 3-4 futi afana kupfura vanhu kana 8 kana kupfura vanhu 10 wana rhythm yapfura vanhu 10 natoshata mudara because time yacho ka internet nezvinhu zvakawanda zvekuteerera zvekuona okay makomedian ari kukanda wana friends ana comic euda Sparks ari kukanda podcast yake chisipoti yaburitsa maridhimu kana nebunhu baburitsa dhimhu rake na vanhu 200 saka now internet andika ine zvinhu zvakawanda zvekuti uone zvotinakidza zvitofanira kungoona zvese kawani saka kana makugadzira maridhimu chingotipewo kati 3 maartist maomba anozikanwa then maybe ne2 futi 3 vasingazikanwi ita vanhu 6 muchaona kuti vanhu ivavo vanoteererwa anyway let's move on zvabva zvese zvaitika kuzimbabwe zvaitika ana Nubu wakuzikana masongo ari kurira and everything pane time yekuti Nubu akazoenda kuSouth Africa mubvunzo wangu ndekuti Nubu chakamenisa kuSouth Africa inyaya yekuti angaona kuti muzimbabwe muno maapera here kana kuti chii uyezve munoita sei munoti chii vanhu criticize chiti Nubu apera munovaizvitambiro sei nyaya dzakadaro idzodzo because ini dzondisvota vanhu vaiti Sparks apera okay saka imi vaidziendelawo senyaya idzodzo ndikuti mambopinda nyaya dzekupera idzi okay reka ndive panyaya yekuti kupera Mwari anotipa talent handitika ndochinja kutanga ini talent kwandiri kugadzira zvinhu then nhau yekupera manje kupera uku kunenge kuchitaura nevanhu inini kwandiri matorera ndozvita kuti iwewe unonditi ndapera kana kuti unoti Nhingi apera ka nekuda kwokuti une zvauri kuexpecta kunzwa handitika from kune munhu iye like toti lese kwandiri unoona kuti no Nubu apera because iwe
wakanyonzwa masong kana kuti andairekodha Freeman anditi so masong aya apera kwauri wakanzwa iwaya wapedza kumanzwa iwayo inini handina any song andati ndarekodha Freeman uya so it's like kupera ukoko inini ndozvita kuti wapererwa nemasong acho andakaridzira chi because ndikanomurekodha futi nhasi futi Freeman iyeyo unoti futi ndadzoka atona ngodaro kuti wadzoka handiti unoona manje saka chinonzi kupera this time manje ndobadzoka manje amuka agadzira imwe song ya Freeman because vanhu vanenge vachiexpecta kuti Nubu airekodha masong aFreeman pakangomira saka kumira ukuku ndokupera kwacho saka kwandiri manje hazvimake sense kuti ndinzi ndapera ndicharekodha artist wako waunoda because artist yefuti ndikanomurekodha futi 2 3 4 5 masongs ndikwanisa kumitirana album reSafety Freeman acho but chichikuti at the same time umotorero maworks manyowanda Freeman Freeman ndewenyu and Freeman the artist yokuti now taashuwa kuti kupera kwake kuchanetsa but still akurwa maworks kwemimi nei mazuva ano Freeman mfesu wenyu nei mazuva ano musikumboshanda kana kuti one project not pa album even ngoti no doctor ngandimugadzire chino recently ndakaona muri mese matu Cape Town ngati kupi muri mese and you are good kuti you are in good books muri ma top shot but still isusuka tinoda Nubu na Freeman iri song I know mune ma videos mune ma pictures mune machi we are in good books but isusu Nubu atinoda isusu kati Freeman atinoda isusu anenge ina Nubu iri song so ndani kuti tokuona henyu muchinakirwa muchiedza no ya good life ikukutable but isusu tinoda Nubu na Freeman vachigadzira chino okay so ndo zvinoita kuti zvinzi Nubu haana kupera itomboda ngoma ina hangu personally I know kuti mandeza mfura mamine dobenya mfana MC Prince so ngachiperforma very well even wakanzwa the sound and everything unoyaza kuti Nubu anogona chipo chirimbo mari but still we need to see producer my legend producer akarasa Nubu achimborekodha imwe song ya Freeman right tinofana vanyowane variko mazuva ano vakaita nani kwafana vana Enzo tinofana vana Master H vari kurova zvekudaro zvoti tinomboda kumbonzwo mfana iye na Nubu digital umbowagadzirira chingoma chichinechitika is it because of management because of Nubu anenge angocola down achiti hano wafana isusu tiri madhara wafana yanga auye kuno kwatitsvage kana kuti chichinechimboita kuti mutadze kuzoshanda down akaita sevavaya kuti over there is always new blood inenge chisimuka kuwai musikumboshanda navafana ivavo okay inini ndakaita sei ndine time yandakazobuda ndakaenda kunogara kuSouth Africa anditi so time iyoyo because inini I believe kugadzira maworks aya ekuti hatisi kuita zvekusenderana paindaneti hatisi kuita zvekuita sei even chero mukaona maworks andaiitana naFreeman anga ari masong ekutoti hapana beat Freeman okay une song yako ondiimbira song anditi achitoniimbira song hapana pamwe ane bhuku rake kati ane song yake akarihesa hapana beat hatisi kuzati song yedu ichaenda nebeat rakaita sei aindiimbira song then ondiimbira song ndakagara ndichiteerera ndikatogara pamushini manje ndakutotanga kutogadzira beat ndakutoenderana nezvaari kutoimba panguva iyoyo ende zvinhu zvedu zvakutoita sei zvakutoendeka zvakatodaro takutozoti mavhokals edu takutomixa so time yandakanogara kuSouth Africa hatichawana time iyoyo yekuti inini ndiri kuSouth Africa kuye ndokwanisa kumbodzoka kunoko ndakanonanga futi mustudio because uko pandakaenda ndakanovhura futi studio South Africa kuye ndakugara South Africa ndiye studio yangu ndo basa rangu chete randoita ndiri koko then iye ariwo kunoko ane basa rake rari kuita ende patinosangana pacho pekuti auya kuSouth Africa anenge atouya neshow ari pabasa futi ende munhu anokwanisa kuedza zviunderstanda munhu anenge ari paground zvekuti paanoti auya kuSouth Africa time yekuti vamhasane nekuita zvekumboimba futi
time iyoyo hainyatsokuwanika iyoyo and ini nditozvonodeka kuti aitowanike even chero ini ndikatobudawo nditoendewo kushow ikoko handiti kuti kunosangana kwati kunosangana panhu pekutoti aiwa vanhu vanenge vatoenga zvebasa and mapromoters vanenge vane vanhu ivavo vari kuplana zvinhu zvavo kuti chinhu chavo chese chibude anomazvona hatichaita kiyakiya ingoti aiwa chingopinda mustudio 2 minutes tongodai 1 hour tita hatigadzire hit song kana kugadzira song inemusokuti anzi pauri kudarika paipa uchiita neuku ibva ungofura nepastudio tibva tangodededede mavocals toda dededede woenda hatigadzire tichidaro even chero patati tiri kunoku taitotora nguva yedu yakatokura chaiyo isiri kufura because we believe kuti kana uchiuya kustudio it's better kutoti artist otoflyaka kuti ndikuenda kucape town now kuna nhubu kuti tinoimba song than kuti chazozvibaranidza nepani chanoita show haukwanise kuita chinhu chinonyatsokuoneka because pfungwa dzako dziri zvakawanda pamwe nemastress dzekuti mana kune kunzi kuda kunaya show yedu ichabudirira bo here kunzi kudai so kunoda kuvhiringidza show saka hatizokwanise kunyatsopindidzana mune zvakanaka ende futi une vanhu vakuunza vanenge vada kukuona mune zvamuda kutaura mune zvamuda kuita sei that's why muchiona ndakaona kazhinji kachona maartist anowanzouya uko vanoita zvekudarikira nemumastudio vanosvika vari kamhomho so makambozviona kana pamasocial media apo anonopinda mustudio yekujohannesburg but anopinda ega so unopona vanhu vakangomira kumashure vakangomira zvekuti vanhu ivavo havabvisike vanhu ivavo because vamwe vacho ndo vaunza artist vamwe vacho ndo vaita sei vakuita ngezvinhu zvekuperekedzana but ini ndikakuno uchiti ndikurekodha song yaFreeman you'll be surprised kuti toona ngetitori 2 chete zvigadzira chinhu handi munoona manje kana patakapedzisa kuita masong edu pane song yataita vanonzi I think patime ndakabuda ndo patakasachita song yakazosara chizongoyonhina na interview mibvunzo yako inenge interview chichichichi ari mazvona takaita iyo ichibva ndatobuda ndopana vanhu yakatozongonopisawo zvangu ndato South Africa then totoshanda zvekutodaro even tine song yatakaita even chero man to man mukanotarisa paart cover ndine hand yakanyanya stereki pakubuda kwesong man to man angova man to man because I believe kuti Nhubuka ati mahits chachayo vibe remahits unaro mahits because mahits akawanda awakagadzira toratidza kuti hit ragadzirwa naNhube ene mudara inini kansi kuti muzombomire mauya munongotawo mukangogaragara mungotita mungotitawo 1 2 magaragara mungoti gadzirwa naFreeman nongofana nongachitodayo mungoti gadzirwa right still maku South Africa muriko kuSouth Africa mawex tikumanzwa panapfana nadobenya mawex hobho ari kutobuda titoona mazi challenge hobho chichichi mazwana chichichi kudai nekudai plus kapa kudai nekudai nazona makuita maskits chimbotudze vai makazotangana zvemaskits okay chakaita ndizotanga maskits ini ndine mufirst wangu wandinoti ndimanager since kubva 2009 it's like ndiye aingondibatsira aingondisimbisa mushinde yezvekudaro kuti sanete Nhubu chingorwa maworks ako zvekustudio indakanovhura page rangu ndikati no ndorati ndiite sei ndivhure page rekuti apfana anonga achiita zvemafreestyles ndo zvinhu zvandakatanga nazvo so nzvimbo yandiri kuCape Town handiti ndingaishore zvokudaro sterese but most of vanhu vakaenda kwandiri uku handitika vakawanda vacho vakaendeswa nekuda kwemabasa dambonosenza kusaidi uku nenyaya yekuti vanowana mariwo unongoziva vanhu vanongowana tumari saka Nhubu uta sei Nhubu handitika saka vanhu vanonge vakurekodha ngoti ndo Nhubu kayo ndiwaire kuti anaFreeman chichi but inini ndikaita kasong kangu inini ndikatadze kuti kasong kangu here andowazviona woitange tumachange twavo twavanenge vanototwe vakuyawo konobhadhara studio time indozozviona paipa kuti no uyo pandikurekodha munhu tapakati pesong ndoti ndikurekodha munhu asina talent yekuimba so pane percentage hombe kana kuti totichi
vanhu vandairekodha ndiri kokoko Cape Town vakawanda vacho paaverage apa vanhu vashoma vane talent yekugona ani vazviona nyaya yekuti isusu Nubu Maria wataura kuti unorekodha vanhu tinayo andunoona manje then inini kwangu kubasa kustudio kwakwe ndo kwandinobhadhara mamonthly bills angu mamonthly bills angu ezvinhu zvese zvandinoita mulife samari mangotora right chinoita kuti utore manje vanhu vanobhuka because handikwanisa kuti munhu auya anobhadhara mari yake right wabhadhara mari yako takutorekodha nhasi munhu anobhuka unobhukawo in advance okay unoimba unoimba pepe okay mari yako saka date rako uchazoya next week ndozodiscover ini next week iyaya kuti haiwa uimbe kaiwewe hausi munhu wekuimba zvafanira kuti zvebhora inini ndetombofarirawo bhora but ndakasiyana nazvo zvebhora because ndakana kuti handigone but kumusic kunonetsa munhu akwanise kusiyana kuti agone because akwanise kuzviona kuti agone asi kubhora kuri nani kuti unokumudza kuona kuti uniform yakandifita zvayebhora but wandikuona manje but handisi kugona uko kuri fast but kumusic manje munhu anogona kuimba kaina neuko ende vanhu ivavo vabvume kuudzwa kuti ashawa waugone inonzi pastudio inyanesa bodeja papa makatodya mari yedu kudhara saka tinozongorekodhawo kuti hambonzoti pane munhu kutizi tambokuiga hamba ine banga chiti hano Fizukila big up to Fizukila but hanzi hamba ine banga mstudio akati hanubu chimondiratidza folder rangu hanzi pawapinda mufolder rake bvaona masongo akadzi hanubu iyoyo saka mari yese yavakadya vakati ndizoti handigone aya ane banga ndakafa ndakaizwa big up to Fizukila artist yanonzi Fizukila hanzi Nubu ndipe mari yangu yese ndakarekodha ndakarekodha yese masongo angu kutanga kuti one masongo acho mangana apa inenge rizi mp3 rimasongo adowa vanoti kuti agone pese aiwa wanogonawo zvinhu zvake vaiziva vati the fact was papushinga kati pana vanhu vemukundawo ndizo zetu kundwa here kana tichi but mukushanda nekuzoziva kuti pane zvinhu zvakadai nezvakadai zvinoda kuzoitwa because ukaimba kuimba kwakafanana nekuti wahodha staff yako tombodile sei zvinhu zvakafanana kusa mutakshop iwo ukanohodha zvinhu zvako ubva usisa mumba hakuna notenga saka vanhu vakawanda vainorasika pakuti ukarekodha music ine machannels ayo kana music ichinzi unotofanira kutopfuura nekuradio kuti music iridzwe saka iwo ukasaenda ikoko wakafanana nemunhu ari kutora music uchisa muhomwe mako wakaita video yesong ukasaendesa kutv wakafanana nemunhu ari kuita se ari ngotora futi achisa muhomwe make saka patinorekodha maartist akawanda paipai kune vanenge vachitozivawo the likes of Ana Freeman vaitoziva kuti ndarekodha kasong yangu but inofanira kuti irire paradio inofanira kuti ibude patv inofanira kuti mainterview ndofanira kutoenda futi kuna DJ Sparks ndomboti koma interview ndichitaurawo nezvemusic yangu so most maartist andairekodha vanga vari vashoma vaizoita maprocedures iwayo vamwe vaingoti zvinhu zvine mukana izvi saka kuna mukana unouya kumirira unofanira kuchingurana nemukana so music kuti iwe uchione kuside uku ukunoshambira kumanewspaper uchinoita kuti uzikanweka vachiverengawo nezvako ukunochingura kuti wekuredhiyo vakuridzewo unzwi kuone vanhu vachakunzwawo iwavo panguva yavo vakabatidza redhiyo nguva iyoyo vari kuona patv vhidhiyo yako yawaita ngainoino ndopinda uko saka vanhu vakawanda vainojamba mastage vachingoti aisi tikumirira mukana hamukana nenguva nguva yangu inenge seti yakwana nguva icho haikwane masongo achionawo mufoni mako foni iyo futi ikarasika futi wakutati music yako yairi kupenza foni yangu yakazorasika but kuna na YouTube kuisawo music yako payoutube kuisawo music yako paiTunes maplatforms aya vanhu vanga vasingaise but Freeman aiisa music ipapo
so zvinokonzera kuti tsvaga timu nyangwe zvakanzori artist auziye matsvaga timu inoziya inokubatsira pakupusha music yako saka banga rakazouya manje ina ndizive kuti kubanga rinozouya kwandiri sei nini andiri kuona ndanaita keinini ndiri kupusha music dzevanhu but inini kupower fm kwekuenda ndisingamboende kana radio zimbabwe kana kupi kupi but mamanagement mangu maartist aya nemaartist mangu acho vaitoenda ikoko vachinopusha pabanga banga ndakainzwa saka izvizvi maplans enyu ndapi Noble Digital yamukufunga kuronga kuita pane nyaya yemaskitsa munyatsopinda zvakanaka mamane nzvenga maplans enyu izvizvi amukufunga kuita imimi ndeapi right now? Okay, now zvandoda kuti ndiite inini ka ndoda kuedza kuda kuti ndisiyanise the way yandaimboita nayo kare and because ndichitarisa mamiriro akanoita zimdanso mukutanga kwezvinhu zvezimdanso ka ndakanga ndiripo mukutotanga I was there inini pasi torina zita rekuti zimdanso music taingoita music kana pataire kuita music kune vakazongochingurawo zvavo bva watipirawo zita pazvinhu zvedu wakati zvinhu zvamunoita izvizvi ndo zvakuzonzi zimdanso anditi but isusu tatogadzirawo music zedze tichitoendeonekwa taenda nako but now toda kuti tiuyewo nezvimwe zvinhu zviri different but chimboita futi chi dhanso iyoyo because inini pane imwe nguva yandombotombofunga kuti no inini kana ndaigadzira inini keyboard dzangu ndichidrowa but ko ndikamboti ichiridzwa iri keyboard because pane kamwe kafusion kandakafarira kana makamboona makamboteerera kumanama awards uko kwakaitwa zvinhu chaizvo ndodada nazvo kwakanyanya kwamakateerera kana even nje mukanotsvaka kana kuti pane performance yakaitwa naOriano mwanzowana mainstruments maridziro aiitwa mainstruments aya maridziro aiitwa aya airatidza kuti akarohwa futi nekaulive pane kaulive karimo kekuratidza kuti zvinhu zvaito zvasiyana nekudrowadrowa kwekuti tichigadzira maridhi medu but tikamboiwo nesound yakadaunorerekera ikoko kune zvinhu zvakadaro so ini ndo imwe sound imwe ndakufunga but ndichikuita research yekuti ndikakwanisa kuuya nesound iyo yakaita sepozi yakugara ichingopopa mandiri kuti I think tikambogadzira chinhu chakada kudai so ndomboyo pamwe maybe ndokwanisa kuiona iye Freeman anditi vanhu vanenge vakamirira umbonzi kuwana hit song from Nobu naFreeman ndomboya neidea yangu yezvinhu zvandiri kuda pamwe ndombotora futi Freeman inoti Freeman ndine idea inini yekuti ngandimbogadzira chinhu chakadai anditi chomboyo neimwe way yandiri kufunga inini kuti tambogadzira chinhu chakadai so tochigadzira one tomboona kuti chinotendereka sei semagadzira chakaitiwo masongs akatangana naJoina City because zvakazvisiko zvimusic zvaizvi kana makanyoziteerera panguva yacho kune vanhu vanoitoziva especially mimi kune zvinhu zvaitwa panguva iyoyo zvaitoteererwa panguva iyoyo I think taiteerera music dzana Ngoni Kambarame Rockford Josephat ana Roy and Royce vachiita zvinhu zvavo zveurban grooves patakauya nemaJoina City even ukatoteerera Joina City netype yemusic dzandiri kutaura dzana Roy and Royce zvakatosiyana zvisingatoite zvazviri zvinhu zvedu izvi saka apa patikamboiwa nechimwe futi chimwe chinhu chinyowani chekuti vanhu vambonzwawo something chinyowani but ingori type yemusic yavaneba but tangochinja zvimwe zviri unotozvinzwa kuti apa pane zvinhu zvachinja even nje pandataura paipa ndikati mukateerera song yaOriano marwere akaita ari pastage moteerera futi original song yake uku kune kamwe kadhati kandakafarira hangu inini noti kuti mufarira izvozvo handisi kuti vanhu mufarira izvozvo kana wazvifarirawo wafanana neni kaati kakapenga waibata saka inini kaati kako manje ka before Oriano ndakatombokafunga futi kudhara pandakazonzwa kakutwa naOriano mai ndikati ndokasini kacho kandikutodawo futi kakatodai so saka most of the time ndototeerera iyo performance yake yakaita ndinonoteerera sound uku kuona ndinozoona hangu but sound ndototeerera ndakaisa maheadphones nezvinondinakidza zvakawanda zviri papo zvandotoda kutodzidzawo kuti ndangozvigona zvinhu izvozvi
ndine zvandichabuditsa zvakawanda zvakada kunorerekera kune zvinhu zvakada kudaro. So ndo imwe way forward imwe yandiri kudawo hangu pamberi papapa then tombobuditsawo masongs then chido chevanhu chekuti vanoda kunzwawo song ya Freeman produced by Nubu. Aiwa izvozvo guys tikukugadzirirai izvo hazvitori maminutes hazvitori maseconds tinogadzira stere kungotiwo patosangana pachati tombotaura nyaya idzodzo zvandataura papaya ndomutora semufana wangu handitika ndotomutora sefriend yangu so kashoma kuti tizoti patasangana manje takutotanga kutaura nyaya dzokuti tingotasangana takutaura nyaya dzemusic takutobudisa malaptop makondenza mic totombozvikangana zvaizvo titototora dzimwe nyaya dzewo tiri pamaskits Nubu. Okay, pamaskits. ndo last Okay, yes. because of time I think more than an hour in our Okay, hour. yes. Pandikuona maskits amukugadzira maskits aribo ane creativity but ndezvomboenda hangu through comment section sometimes comment section maona kuti zvikuita sei. Yes. Ndikunzwa vamwe akunakidzwa but kuti Nubu kutanga ngochani unozvitawo sei nyaya dzakadaro iwe chimboti explainerawo panyaya iyi. Okay, yeah. Kuti creativity yenyu iri kubva kupi yakadaro ikuzotati vanhu vazotaurangurai ati yacho. Okay guys, kune vanga vasiri kufollow off page rachonaka page rangu iroro rinonzi Nubu Wemanafu. Muchandiona ipapo ndinenge ndakapfeka shirt handitika inenge iri diki ndakaicheka nechigero inini enge guvhu out kuti guvhu out kuti ndindaida kubudisa guvhuka no usazafanira kuti zichana kuti anzi crop top ndakatozoridzwirawo mucomment section kuti chinonzi crop top. What is crop top? Nandize chinonzi crop top chinotozikanwa neakadzi handitika saka akazoti adzi wakupfeka macrop top akasiwa kuita zvechingocha. No guys, handite izvozvo. It's like kutiwo ndakacheka shirt handitika ndacheka shirt inini ndati inini ndo zvinhu zvandinoda kunge ndakapfeka zvakadai so zvangu pane chichi tumaskits wangu ene maskits aya inini ndakamaitro through kuti zvana page rangu remonetized so pane zvimwe zvinhu zvokuti ndinotofanira kuti ndiite sei ndiposte like every day so kuti ndiposte music chete ipapo handiite music yacho every day and of which papage ndikunzi ndikufanira toposta kana zvinhu 2 or 3 per day. Ndona ngofuma ndakatongonyorerwa pama marriage weekly challenge chawo chaicho chinonzi unofanira kuposta zvakati pa 1 week posta zvinhu kana 10 of which pamwe maybe nini pa week papo handabve ndaita masongs 10 pamwe ndaita 3 saka uchimwe page yacho unotozongooneta futi rogara raita sei pane zvandaichiona futi ipapo saka mufeso wangu inini ndazoniti Nubu ita kuti papage pako papote pachiitwa futi maskits because maskits anokasika kuitika every day. Saka inini pakutanga ndakatombofunga ndikati no maskits ndona kutsvaka vanhu vanoita maskits pandakazoona kuti no man kuti ndichaga vanoita maskits ka ndotozvipedza ndafunda kufana ngechiwabhadhara vanhu of which ndifana kubhadhara because kubasa saka ndisati ndakwanisa kuafford. I think ada problem nemaskits aribo problem yedu yatakutoita manje crop top ndikupfeke necrop top anditi so nawe crop top guys kandichiya pane nawe crop top inini pandakatanga kupfeka chinja chiya shirt yangu itori shirt yangu yakanaka ito shirt yakatonaka chaiyo ndakatocheka zvangu inini handitika ndaitoda kutobudisa art yekuti ibude iri shirt yakabvaruka not kuti izondiita kuti inini ndiite semalooks aya manje amalooks I think even chero ndikasapfeka crop top sometimes kune mamwe kuti ndatorwa na picture so warikuona nongoramba uchingotaura nyaya kuti aiwa usi ngito here wewe ausi ngito but inini nendakatongosikuoneka ine se ndakangodaro ameno andina chandikapfeka sutu ndona kutongobuda futi ndakada kunodaro futi so that's why mchiona andina mapicture akawanda even chikaenda pafacebook pangu ana mapicture akawanda kainini mapicture mapicture ayo zvakabvira kudhara handichakwanisa kutaura mazita but mukatarisa macomment section akuita ekudhara futi ndakadaimotora mapicture so ndaiona futi kuti macomment akada kungodaro futi
Ndapfeka kepi yangu yakanaka uye red, ndopfeka sheti yangu yakanaka uye red, ndoto zvinhu zvangu ndoto handikubudawo zvakanaka. But ndaigona kuzobuda futi ngechi ngemungito iwoyo futi. Andikuona manje. Saka which means vanhu vanenge vakuzokutorawo nematorero asiriwo. Vanhu vakunditora nemutorero usiriwo. Ini ndaitodawo kutotiwo nditongobudawo nditori mugentleman ka. Akatongopfeka sheti yake yabvarura. Because handisini ndatanga kubvarura hembe panhingirikini. Pa social media kana kuti ma platforms iwaya. Handisirini. But inini malooks angu ari kuzobuda akadaita kunge ndiri izvozvo, but handisiri ndichiitisa kudaro. Handichiti makamera acho here kana mafona, but mafona mandashandisa mafona akawanda. Isitangobvunza zvingu pangove clear pande baba. Handisingito. Asi muri magalisi zvenyu. Nditori mugalisi, nditori nevana. Andinoona manje. So nditori murume akatokwana. But those ndangu basa nazvo vangu zvavanenge vachitaura. Ini nditodo kuti watongofollow page rangu iroro wachinyatsoona kuti content yangu yacho haine nechekuita nehongito. Hapana pandakamboacta ndichita ngengito. Nditongozvitoti mafanizi twangu. Unless dai ndiri kuti ndopfeka zvinhu zviri kuonekwa nevanhu ndichita malooks, ndobva ndanzi ndine kaboyfriend kandinako futi, which means ndakutoita ngeni ndatova mungito. But ndisitomboita uye akadaro kana kawani. Nditobudo ndichitoitawo content yangu isitomborini. Handitokurudzire kuita chingito munyika ino yedu ino yeZimbabwe, kuti maZimbabwe ndimaonese zvinhu zvekuti zvoungito. Munomu zvakarambwa, hazvitenderwi. Kwazvinobvumidzwa uko handikwanise futi kuvarambidza, because vanotenderwawo ikoko kuzvitawo zvinhu zvavo. Tozongota sokutiwo inini I believe muna Mwari anozozvitorawo sei zveungito izvi. Mwari kana asingazvide, ini ndo zvandozongotiwo semuworld dai takwanisawo kuti titeerere zvinoda misika vanhu. Kana kati izvi zvakaipa tosiya zvakaipa. Zvakatoipa zvazvitodiwe. Hani mazvoona. Ini handitokurudzire vanhu kuita chinhu chakaipa chakaita ngeichocho. But kuzongoti ndangoonekawo kunge ndiri mungito. Mumwe akanditi Nubu anzi Nubu enda kugym wataka 6 pack obvota aiwa ndotodumbuka rinengera Fantani rere kana rinengera Shinso rere ndotorido but harisikuuya chete. Anditozondoita sei kuti riuye, but I think rikauya ndobva ndapfeka crop top yangu yamanje vanonyara, because inyaya kuti ndabuditsa guvhu panze. Handiti guvhu rangu ndoda zobuda panze, but ndakatopfeka zvangu. Isitangokumbira semaZimbabwe kana maybe because ndakaona ndo pane problem chete. Zvimwe zvese Rick Ross anotobvisa hembe pasheti ototendedza sezvo zvinoita Fantani, guvhu rotoyatsoenda panze. Taure nezvake. Asi nini ndakatopfeka zvangu kuti Alright. Anyway, Nubuga, thank you very much for coming. Mwari wakuite zvakanaka, mwari wakuite zvidhafu whatever zvamune muchiita King ngazviende kumberi. Guys, kune watanga kuona Nubu panapa. Nubu is one of my pioneers emangoma. Wanoziya maJoina City masongo akawanda agadzwa na Freeman mahits ekutanga esa even manje mubvunzo wako unenge interview maya anga part of that project, even men to men anga part of that project. Sada utendese pa Facebook tonosearch Nubu Wemanafu, then ndibva mafollower page rake munoona zvari kuita ku music iriko. Ndiye mna producer Dobenya. I think song yoyo muno zviri difficult kuti uri kubva kuSouth Africa ugadza song inopisa muno muZimbabwe, but makaigadzira mudhara. Big up yourself. Amene kana muchinge mene zvinhu zvakutara zvenyu zvekupesira paine ino interview. Okay, mashoko angu inini andinonyotara ekupedzisira guys, ndotombobatikana nevanhu vanotati Nubu angito. Guys, handisingito, but ndangokumbira kwamuri ndechekuti mongofollowawo page rakanzi Nubu Wemanafu kuFacebook, then kuInstagram futi kune Nubu Wemanafu. Zvese zvingoshanda kuti Nubu Wemanafu zvese. Yati kuYouTube, Instagram, Facebook yacho, TikTok, TikTok yacho zvese it's Nubu Wemanafu. Nubu echishona iyoyo, Wemanafu yacho ina WEMANU
then double F. Saka mukandiona mukanosecha mukaona yacho inenge yakapfeka ka crop top ndo profile picture iripo yacho yakari kuzonzi ka crop top but I see crop top guys itori shirt itori right itoti imwe piece yacho ndinayo ndona kuzoisona futi maita basa guys maita basa nekuteerera Nubu Digital ndichiripo ende ndichiri kuita music ndokubasa kwangu then maskits zvinhu zvandozongoitawo hangu pamwe paipa ndakumborefreshawo brand dzangu nekuda mbofarawo nevanhuwo tichimbodii but nguva yangu zhinji ndiri mustudio ndichigadzira music mazuva hangu ndiri kuSouth Africa but ndikutarisa kuti pamberi apo ndichange ndakuti bozi ndiri kuCape Town handitika ndikuya nozomboshandira ndiri kuJohannesburg bozi why ndakuya kuJohannesburg now ndoda kuti paite ndikwanise kupota ndichiuya kuno kuZimbabwe ndorova maworks ndichidzokera paJohannesburg ndorova maworks ndichidaro ndichiramba ndichibatika kuno bozi apa papara ndiri kuCape Town kure kwayanoita kure zvokuti andicharamba ndichingodzoka ndichidai but kana ndapa Johannesburg papadhuze saka I hope muchaona maworks akawanda vaya vanodawo maworks Nubu naFreeman chemo ichocho chanzwikwa ende tichaita saizvozvo kuti zvibude because pona vanobhelieve kuti Freeman angogadzira song naNubu pane zvaizvo zvichitongoitika saka izvozvo izvo garai makangozvimirira so Nkoma Sparks ndokutendai chaizvo kwamaita kuno nice one. Thank you very much for coming. Sure, maita basa Alright, muri Zimbabwe ndiNubu weManafu isusu maelders edu aya madhara edu takavatarisa tine maicons edu atanyatsoteerera music tichiyazonzwa ndo chinonzi chipo ichi. Thanks for watching, thanks for supporting. Don't forget to subscribe, like and share. With that, we are out.